Platinum FM munzva yawe vamwe ndo vari kuti ukayakuvava ane mhosva yekuti aiwa ndizvozvo yaremerawo kamamwe kama-radio stations ichitaurawo kazvema-provincial radio stations kamunoka emusadika hapana inoti pwe we are the biggest. Munhu wandinaye mustudio anonzi Njonda Kadzi. Pane zvavanombota zvoti we are the biggest, we are the proudest. Unoti chizve? Nailosh. Hakusondisaizera. Munhu waonaye saka inini ndiri chipoke. Yanga nyaya yori kuti munhu waonaye? Munhu wandinaye mustudio ndinjona Kadzi. Inini ndachipoko here? Iwo ngoti hausina kutaura. Arinotaura kuti zvone vanhu vandinawo mustudio pana Njonda Kadzi naHot Property. Njonda nhasi ari kupisa nebirthday. Iwo handikuintroduce because iwo agara wanga uri mustudio. Vatiri kufamba navo vari kuziva kuti Hot Property aripo. Ende ndatoshamisika pawakati. Buka izvezvi tiri kutooneka kana vachiti wandinaye ini ndakagara pasaidi ndakuita checha zvanakira choti paFacebook they are seeing us. Kwanzi kune maski. Pamwe ndiri kundivhiringidza. Ndaitoninja hangu ndodii ndaraswa. Plus wangogara wataura kuti hausina zvekutaura. Ndazvizoshamisika kuti wakuda kutaura. But anyway, so in studio, ndikantaura vanhu vese vari mustudio. Mustudio ndina Colchester ari behind the camera. Atitika tina Njonda Kadzi, we celebrating a birthday. We also have Hotlala. Sandepwa Njonda. Nzionopisa check ama settings level It's okay. Okumana muda undivhiringidza iwe. Njonda Kadzi, rekatange nekuti makorokoto. Happy birthday. It is your birthday today. Vanotaura vanoti it's rude to be asking a woman kuti how old are you? I don't know kuti iwo uri type ipi. Vanovhara makore avo here kana kuti vakasunungwa nemakore avo? I'm 26. 26 today. Saka ndofara 24 Feb 1999. Handiti ya. Pa 26 years dzawararama idzi Njonda, which one thing would you say you have learned about life? Ini ndadzidza kuti pa 26 years mulife vanhu vanokosha ndimai vakakubereka nevanhu vakazvarwa navo namai vako hama dzako ndo vanhu vanokosha. Vamwe vese vakaita zvelife yako. Why wakazosvika pakuti ndo chidzidzo chimwe chete chawadzidza? Pane zvimwe zvawakamboitika here, things that you would say you have learned kuti vanhu ava ndo vakandikoshera? Pane chiitiko chakamboitika mulife mako? Yeah, a lot. And nini mulife mangu it seems kuti life yangu ini ndiri munhu anokoshesa vanhu anoda vanhu vese. But when it comes kuzodiwa big, I end up ndangodiwa navanhu vemba kwedu chete. Alright, like vanhu unogona kutotaya mafriends angu chaiwo vaunoitira zvitumba-tumba ubata. When it comes kana zvakuda kuzenge zvakuda kuitirwa inini womukorokoro dai ndeziona pada anenge aripo kunze kwevanhu vekumba kwedu chete. And then you name about 3. Why ndikudaro nhasi ndatina 26 lost. So inini ndakaposta birthday rangu mwedzi uchitanga musi wa 1 February. Just kungoda kuona kuti ndiye nachagara ine mind. But inini mind mangu vanhu vese vakandikoshera nditoziva mabirthday yavo. Andikuona rakauchesta nditozoti riri muna January. Andikuona ramai uchi riri muna January. Uchapesera watibata nesoka pana riri muna January. Panapa ndikutokubata iyo because rangu razopostiwa kuma4. Andikuona isi takaudzwa kuti wazvara kuma4 zvinotomhanyira kuti ichi happy birthday usati wazvara. Ndakatonyora musi wa 1. Kuti wakazvara nguva ndakazvara na exactly 12:15 dzemusi wa 24. Ndakatoputsa ndazvara musi wa 23. Hauna tinyorera kuti 20:15. Ndakanyora musi wa 1 February lost. Zvisinei Njonda Kadzi. Motiregerera. Andisikuregerera. Mai vanjiva. Wauya masikati. Afine Njonda ndanzwa ningirikini. Best friend yatoti best friend. Saruti nhasa. Mama best friends akona nhasa sasa. Mama wangu ndovafona na 12. Munina wangu we number 3. Ndiye andiposta na 1. So you were taking stock kuti vanhu vose. DJ Jose ndazo vafona makuseni. Jose toko nomtanga karara koza ninga ari kumashows. But I sacrifice akura kumuka Jose. Andiposta kuma andifonera kuma around 7. And the rest. Okay. Maybe the other question now is why would you take that to heart
to be posted or to have someone say something, isn't it okay, a day that you just need to celebrate with everyone? It is a special day because ndozora ndakazvarwa saka ini kana munhu wandofarira ini ndomukoshesa kuzi akazvarwa saka kuna rimwe special day ramuchada celebrate. I'm saying okay, so you're implying kuti munhu anenge ari close to you akasakuti happy birthday makuseni, you know, handiti kana kuti akasakuti happy birthday nenguva dzaunenge uchitarisira kuti unofanira kuitwa happy birthday. Now it's already 6 ku4 but akazokuti happy birthday zvakasiyana here. Night Njondakadzi, the and I'm going to take things seriously. Alright. Because in English he said that kutangana 12 Shikana 7 a.m. Alright, I think kuzogana 8 a.m. utichenda ukoko that's drama because waona zonposta because waona status yam. It's okay. Sakona ndakusa status only on 5 ndo I remember. Alright, to, so all the listeners, you've heard it loud and clear. Kana unga satati happy birthday Nanjonda. You a lot. But I still feel kuti at some point, maybe because people are different, people just feel kuti as long as it's on a certain day, a birthday, a moon, and it's my question to you, what prophet? Okay guys. Okay. Yeah, I know kuti hauna kujaira kugara kuseri koko wajaira kuvhunza mvunza. Alright. And anyway, ndochete ndoargument yangu. No, but kwauri kubva nekwauri kutry kuenda ndikukubata in terms of kuti vaunokoshesa unenge uchitarisira kuti vakukoshesa and also special day racho one futi ramutofanira celebrate. But maybe panofanira kuti appreciation yekuti zvichida munhu anenge asina kuti zvaanonoka haasi kukukoshesa but data chairo rinogona kushayika. Data, it's okay though. Ngatisiyane nayo but ipapo Njondakadzi ndikuona vazhinji vada kuziva kuti wewe rako chairo repachitupa unonzani uyezve wakakurira kupi? Okay, ini ndinonzi Noster Matambura, ndakakurira born and raised mukaroi kuchiedza now nekuclaudia ndo kwandakakurira ikoko kuurungwe. Ndakatodzidza Patafara primary school grade 1 to 7 and form 1 to 4 ndakadzidza panonzi pachiedza karoi kana tukapita gurutu and then A level ndakadzidza pakaroi high. Samukukura kwese nekufamba kwese kwawaita zvawaita izvi Noster aka Njondakadzi aka vafambi vemadeko. At which point now did you realize that you'd want to be on radio or you'd want to do basa rekuti unenge uchiinteracta nevanhu? Zvinhu zvakakura zviri mauri here kana kuti tell us kuti zvakauya sei kuti uzenge uri paradio? So ini ndichikura ndaingoti ndisati ndaziva kuti radio but ndaida kuita actress. Saka ndaingoti ndakanzi chero muclass, when you grow up uda kuita nezvei? Ndaifarira that way ndinonzi celebrity. I would say I want to be a celebrity. I just want to be a celebrity. Ndaifarira modeling. Ndinotori nekadhayari kangu plus chihaiti cho ndechemodeling. Mam ayo plus iyo una shanguiti yakachinda. Chinzwa kuzvi. Shanguiti yakachinda. So ndaingoda kuita celebrity. Acting, modeling or TV presenter or radio presenter. Ndo zvainga ndo like line remabasa randaingoda. Saka ndoranga ringori line rangu. But ndoti ndichazoita radio presenter ndandisina nyanya zvitarisira stereke because kuchikoro ndaigona kuacta. Wakatoenda paPeter Groot wakatopinda muadministration block unotoona tumatrophy netichichi twaNjondakadzi nanditori yonzi Buds for Love taiti Buds for Love, you know. Saka ndoranga riri field rangu and riri field rangu ndo zvandaingoda kuita ndichingokura kusvika ndiri munhu aingotaurisa, munhu angori active. Ndabva ndatanga kuita kuti ndizonoti kuti ndizoya kuradio ndaita maadvertising pamacompanies akasiyana siyana tizokwanisa kumatara nowazita zvezvo zvekuti maspika anenge ari panze muchiadvertise kuti panapa tiri kutengesa chakati nechakati, you know that. Saka ini would play music pakati ndichiita advertising beat pamabig shop kana kuenda kumaroad shows, kunyanya kumaroad shows. And then there's this other guy aishanda hatizokwanisa kutaura master emacompany, you know, anonzi mukuru mukaroi umu. Ndibva nditi pese paweekend paunenge uri pakuadvertisa tinenge tinesonzwa dhera rangu tinenge richifamba unotonakidza voice rako ndiro chairo and the music dzaunenge uchirova, you know, plus ndiri munhu yangori vavavum maiguru enji yaunenge waziva chuchu mudenga kufema yaya. So ndobva nditi kustar FM kune maauditions ari kuitwa. Ndikati kustar FM kune maauditions ari kuitwa.
ndinei nazvo zvangu ini zvekuti kutoma auditions nandisina kana plan yekuti ndichazora sei ndichazoya kuno kundobva angoti you know what ndikukupa mari yebhasi yekuenda nekudzoka akuti ungonotry ndobva ndatosvika ndatanzi pakusuwo muno muchinoi ndobva tatenda pakusuwo ndobva ndatoona paina Mr. Fore ndokutotora namba yangu because ndakauya iri Friday ndakarara muno maauditions ari weekend musi Saturday ndakatotora namba 5 ndokutotora namba yangu tichazopinda pa namba 5 ndokutoenda kumba ndokutorara ndadzoka mangwana ndokutouya but ndaiteerera nyami FM manje ndaiona pamabooster pakanyorwa Platinum FM chichi and then vanhu vandainyanyotierera ikoko anga ari Hot Property DJ Mamonya Matete namukorokoro weMashwest asi moyo wangu manje wayanyoda mukorokoro weMashwest Hot Property because Hot Property akanofamba madeko plus akonotaura kuti Hot Property because wazoita an afterthought yekuti wazoona Hot Property ndiyo ndotozonyanyotierera because mukorokoro paipinda nendaenda kuchikoro Hot Property aipinda manheru manje andirikona saka you know ndaitongoteera ndokusvika ndokutota maauditions and the next thing ndatoa Njonda-Kadzi paredio handitya wapinda basa Nostar waapo paredio Njonda-Kadzi waakurira last year wakawina award yekuve mushamarari ari kurema kudarika vamwe vose muno muMashwest. What did it mean to you in terms of your journey kwawakabva nepawavi? ranga riri special ndingari explain chiti chii ranga riri special losho because ndakabva ndaziva kuti talent iri kuonekwa and iri kuappreciatwa somewhere and talent iyi haisi kuti italent yangu ndine zvandiri kuita mulife ye1 2 3 be it vana vanhu vakuru saka ndakafila special. Maybe the other question is, since you got into the industry, what has been your worst moment? I know, Kuti, you can't say you've always had the best moments, but there are times when you have the worst moments, but you still need to come on radio and deliver and be this jovial Njonda-Kadzi whilst you're broken. Question yako tupropati ndinyazo ipindura but iri serious. Worst moment yangu yanga iri pandakarambwa. Kana uchitipa wakarambwa nemurume wako here, wakarambwa nemukomana wako here. Nemunhu wangu. Hanzi munhu wako. Ndarambwa nemunhu wangu. Ndandiri murudo loshe ndakanyatsonyura ndanyatsoda munhu wangu. Ndobva taita conflict. Conflict yakaitika because ndakaposta Temboman. Pabirthday raTemboman. Alright. So naTemboman tese tiri mangungu ndengu tetichirwa ngoma. And naTemboman ndio kuStar FM ndiro Platinum FM saka tese toshanda zimpepers. Munhu wako ndobati wakutodanana nechi. Zvina kuita sit well naye because nandiri kurong, and nandiri kurong zveshuwa. But kuzoposta kwandikaita Temboman in munhu wangu ndomuda nanasi ndotomuda but. Sauda kutora platform ine yekuti unge uchiudza munhu wako kuti now waste moment manje ndichirambwa maifana pinda paredio urubata ndapindura mubvunzo wako Property and paredio I have to be ameguru venjiva vari happy it's complicated andifana kunzwika nemunhu ari kunditeerera kuti ndiri broken nditonzwa da kuchema ndio waste moment yangu yandati ndasangana nayo zvose paredio but ndakatozokundikana futi paredio pacho Property ndakablasta ndakatodza kuti mimi ndambokucancela ichibondikancela yona asi. Okay, so your best moments, we're talking about best moments kuri paredio. What has been your best moment? Best moment patakaenda neMashwest artist T-Shooter, MC Beach Breaker, Trinkman, VVK naLusvika vakasvika vakanoputisa internet kuStar FM uku. Ndakafila grateful kuti vanhu vese vakaziva kuti kuMashwest kune talent Hot Property and my life evanhu vandataura kusvikana nhasi hasi the same. VVK atova ne 2 times achibudira mufinal Cup Clash. MC Beach Breaker chobatidza dhabuka kuMashwest and nemusi watikaenda ikoko I think andichazive about maybe June if I'm not mistaken ndo yakaita best moment yangu tiri national radio station tichiratidza chipo chedu and ndo best feeling yanga ndinayo. Handiti pane mubvunzo wavunzwa naNingiriki naHot Property wekuti what has been your worst moment ukabva wataura kuti kurambwa inaudwa ndichiri kutonyengerera pabva vatondibatsira kutonyengerera
for the job maybe because unogona kuuya kana kuti maybe uchirwarirwa unogona kuona problems awinawo kumba. How do you psych yourself for the job? And I'm good at acting. Ndinoacta pandosvika padhora kanzi Platinum FM ndakupfeka bhachi reunjo ndakadzi remaiguru enjiva always pamberi pedzimwe njiva vachiwaila andirikuona. Saka pamwe pacho mwoyo wangu unongochirwadza andirikuona, but pandongosvika padhora kanzi Platinum FM ndoita kunge ndinotopossessed so lost, you know. Pandosvika panhu pakagara ipapo ndoisa maheadphones, you know, ndoisa song one pandodzoka chingoti welcome Platinum Nice, I am your favorite musical host, zvatotanga like totally handina chimwe chinhu chandofunga because ne chingozvitoti I have to deliver and I remember kuti boss wangu akanditraina Davis mukadzontaura kuti you have to prepare your show like a wedding every day. Saka zvinotondirichisa stress zvekuuya paredhiyo zvokuti ndakasatouya paredhiyo loshito nendichorwara like this is my job because pandishanda kune mamwe mabasa esekuloshitoka ndaitomuka nendiri week, you know, ngoenda kubasa ndichingoitira pay kunokuchiroka kadzi hatisi kupiwa mari. I will come. Serious. Ndinyatsonzwa kuti chinhu changu chandakanyatsopiwa nanyadenga. Tomuimbira here mwana nguva dzedu ndo dzaita manyamamire nerongo. Uri mudhi yekuimba yakati toita sei? Because tinozoiswa mukategori yevanhu vasingamude. But you know kuti we really love her. I still want to understand because it's also as much as we might have delayed to send a message, but we still made time. We've no need to apologize. Really? Last year. Oh, last year. Takuita star of the day. Okay, we cut off everyone. Okay. Pane vakawanda vanga vachibvunza kuti musikana akaroorwa but ndofunga munzwa achitotaura kuti musikana akarambiwa. Ndinakuramba ndiri musituationship tinodzokera namanje 2025 mchato. Thank you very much Njondakadzi. Ndingada ndada kuramba chitaura newe, tingada tada kuramba chitaura newe but nguva dzacho mwana wamai ndo dzaramba dzoita se dzotirwisa but you were our star of the day. Thank you. Ndoda kutenda vanhu vese vanondida. Ndinovada zvisingaiti. Zvisingaiti. Nevanonoka kutumira mameseji mulife mangu vatobuda, especially vandoconsider kwama best friends. But isusu pa PT78 regati tauro chitinokuda. Yeah, I love you too, guys. But if you say that, what if there's a surprise coming along later? If there's a surprise, I'll apologize.